blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor. Doyanga iri theme ya Jesu pa ministry. The year of the Lord's favor. Doya iva theme yegore ya Jesu mu ministry auya. Moya washe wakandizodza to proclaim the year of the Lord's favor. Gorere favor. Somebody came to me and she tradition chema theme achina ne basa rese. Kana zisina basa kwa uri, it's fine. You can move on like that. But kunewama we know in each and every year Marweli unezva anotaura mugorere garega makore ese unotaura. But definitely uchaona kuti mukutanga kwegore Mwari unopa revelation utungamiriri wese concerning zvinofanirwa kunge zvichisanganikwa nazvo pakutenda, especially chine chinonzi theme. Haisi tradition yakango exista from Norway. Noda kuti unzwe kuti Luke 4:19 Jesu wakaisa theme to proclaim the year of the Lord's favor. So